tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV takabatana pamwe chete nechibanda media. Aiwa, tichida kutenda zvakanyanya nekuda kwerudo rwenyu rwamunoramba muchiratidza kune hama dzakasiyana siyana, hama dzinouya pano dzichitsvaga rubatsiro kwamuri. Nhasi tauya kuno kuNorton kwatati tiuye kuzodongorera mama pamwe nababa vari mumba umu vakasanganawo nedambudziko ravakasangana naro. Ndofunga nyaya yese takakuzivisai last time patakauya kuno tikakurukura namama. Asi chekutanga, kana uri kutanga utiona kekutanga panapa nhasi, ndakukurudzira kuti aiwa, kana pari paYouTube, subscribe, turn on your notification bell so that every time patino upload my videos you'll be notified. Also, don't forget to follow my Facebook pages, rakanzi Chibanda Media neSaint TV. Ndichitoti makadi zita rangu riri pachitupa ndisekuru Saint, chanzvadzi chamai venyu Chigotwe mumba mana mai venyu. Mama makasimba here? Ndinofara hangu makadini. Aiwa, tiri nani makadi mudhara? Mudhara ndivava munongoona pose pamunowira munongoona vakangorara zvichivanetsa. Shuwa, nayo mvura kai yakati uyai? Yakauya yakazara, yakauya musuno Saturday, so arodo kandifungawo ma3 here. Yakapinda ikazara zvinhu zvikanyorwa mumba. Ndikazobatsirwawo nevamwe panext door kundipa magumbezi kuti ndiwaridzire sekuru vanatsorara pakanaka. Kuti vakazondibatsira kuvasumudza. Mazuva ano handisumudze zvakanaka, mabaya nemusana. Ndivo vakazouya vandibatsira, vamwe vachiwaridzawo, kuzovakirina, kuvachinjawo mapamba avo. Ndopandakati imbosudurukai ndivagadzirisa. Vanhu varikuuyawo nezvavanazvo kubva vakaona zvavakaona izvi. Aiwa, ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Mwari ngaakuitirei nyasha. Ndikungochemera kungoti dai ndakwanisa kudzokera mumba, nekuti mvura yacho ikauya panenge pasina rufaro, panenge pasina chakanaka. Aiwa, tinotenda. Chekutanga, kune vatanga kukuzivai kana kuonai nhasi, mungada kuvatsanangura, kuvazivisa kuti munonzi mama Gogwani, uye kuno kwatiri ndekupi? Kuno kwatiri kuNorton, kuKingsdale. Ndinonzi Gogosivanda kana kuti mbuya Handiseni. Ndo kunzvimbo ine yamuri kudai, mhuri yeZimbabwe, kundibatsira nenyaya yasekuru nokubuditswa kwatakaitwa mumba. Sekuru vachirwara, havana memori, havachakwanisi kufamba, havana zvavanokwanisa kuzvidetsera. Ndo pano pamuri kuona vamwe venyu vauya kudai vachiita zvavari kuita, imimi muchizokwanisa kundibatsira. Ndo zvinhu zvandiri kutenda mhuri yeZimbabwe. Ndibatsirei kusvikira ndidzokere mumba, kuitira kuti munongoona kuti baba venyu namai venyu panguva ine yekunaya kwemvura kudai, inguva yakaoma, handigoni kuidzivisa uye handigoni kuti irege kunaya. Irori idambudziko rakandikurira zvisingaiti. Ndobva ndatonetseka kuti nasekuru ndoita sei, ndotofunga zvokutoona kutoti ndozopedzisira ndakuvara nemastress kana nokunyanya kufungisisa kuti chandakatadza chacho chingave chipi chekuzosvika asvike pakundiita saizvozvi. Alright, toda nekuda kwevamwe watanga kuonai nhasi, chii chakakonzeresa kuti munge muri munobuditswa muyadhi iyi panamba 19227 kuno kuKingsdale? Chii chakaita kuti munge muri munobuditswa pamba apa muchizogara mumaplastic amakaisa pamukova? Akanzi ndine chikwereti che1100, 1570 chakuti yandisina kubhadhara. Saka padaro pachibva pauya samoni, rakauya samoni randakaona ini ndire 48 hours. Ndo rakazondipa kuti ndiende naro kumaloya rikanodhifendwa. Nhingiriki yacho ikanonoka kusvika, handisiuziva kuti vanonzi chii chinononoka kusvikira vauya vekutanga vakatadza kundibuditsa, vakazouya kuti sherifu wenhamba 2 tanzi tiende kunotaurirana. Taenda maifana unotaurirana nani? Ndiani muridzi westand iyi? Uye wamuri kunzi mimi mune chikwereti che1000 plus
Anonzani? Maparawe Mupami, Kadhibet Mupami. Alright. Saka tadaro paya apa kunzi endai munotaurirana. Hatina kuzotaurirana. Tichibva tazodzoka futi tikanzi endai munotaurirana. Ndafonerwa kunzi chiuyai tiende musi wa19 Mei. Ndo paakazotaiwa tinozviita nechina musi wa20 Mei. Ndo paakauya akandibuditsa kusvikira nanhasi ndichiri panze. Kusvikira nanhasi hapasati. Kubva muna Mei. Mugore rinoi 2025 uno. 2025 zvokuti ndikasvikawo musi wa20 November uno ndava ne7 months ndiri panze. Saka mhuri weZimbabwe nasekuru handina kwandokwanisa kuti ndingaende nawo. Ndopamba pangu. Ndiani akavaka imba iyi? Ndisekuru Sivanda ndo vakavaka. Ndimi makavaka nasekuru? Zvose zviripo ipapa. Alright, saka stand iyi makaitenga kubva kunani? Stand iyi tiri vanhu vecooperative. Pavanhu vecooperative achibva azouya akuzviti ndiye muridzi. Akuzviti muridzi vanhu takaenda tikati regai tinojoina zvacho zviripo. Saka pamari dzacho dzaanoda pa$27 mutemo weConcord Code yakanzi $5 per square meter. Pa$5 per square meter ndakapedza kubhadhara 1,196. Inoenderana nemasquare meter ari mustand. 200 square meter. 230 kana 230. Ndakatopedza kubhadhara. Saka manje handisi kuziva kuti chakanyanyomurwadza ndechekuti kana kuti vatungamiriri vakaenda unondikumbirirawo here kuti sekuru Sivanda vanorwara. Saka pasure pekukumbirirwa kudaro kuti sekuru Sivanda vanorwara pamari dzaifanirwa kudi kubhadharwa ndo paakati ndinosara ndichiasesa. Kuasesa kwaakaita ndiko kwandakuona akauyisa samoni iroro nokuzouya kuzobuditsa sekuru Sivanda panze. Saka sekuru Sivanda vane makore mangani? Nhasi vakwanisa 72 ndo birthday rawo nhasi. Nhasi? 14 November. 72 years. Nhasi tauya pabirthday rasekuru Sivanda. Aiwa, tinotenda. Saka rubatsiro rwamuri kuda imimi ruri pamwoyo nderwekuti mubatsirwe kuti mudzokere mumba umu. Kuti ndidzokere mumba. Shuwa ndiri kurida rubatsiro kuti ndidzokere mumba. Kana kuti zvimwewo zvingakwanise kundiitira mhuri yeZimbabwe kuti ndione pekungogara nasekuru. Asi zvikuru zvokuti ndidzokere mumba nekuti ndakapedza kubhadhara. Ende ndimi makavaka, hamugone kusiya mari yenyu yamakaisa? Aiwa, hazvigoni. Mugodhi, maseptic tank, imba idzodzi, 3 room nekako kakicheni kandaibikira netoilet. Vakazviita vachifamba vari murumo vanoshungwe kuti ndiri kuitawo chii, ndiri kuitawo zvinhu zvangu. Asi ngoti musi wa2 Mei 2018 ndo pavakangorwarawo kusvikira memory yaenda kusvikira izvino havachakwanisi kufamba kana kumuka. Basa rikundiremera nderekuvasumudza nekuvaita ndingamboitira kuti vamboyawo panze vaonewo mhepo. Asi ndiri kungonzwa kuti zvakangondiomera nemakore andapedza ndichirarama naro ende munhu wacho mukuru. Saka zvinhu izvozvo zvakundidhemenja manje ini handizogoni kungorega umwe wangu akangorara ndinomboitawo nguva yekumumutsa agara. Alright, so muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iyi ndekechipiri tiuya panapa tichikurukura nezvayo. Sekuzuva kwenyu vari kuti ivo vakabuditswa nevanonzi Mr. Cuthbert Mupami naKenneth. Mupami ndo vakavabuditsa paproperty yavo iyi. According to her, I think you can hear she saying she paid in full the price which was required for her to pay for the stand, for the land where her husband built this property in question here in Kingsdale. So she's asking for help. She's appealing to the general public that she needs help, that she could find herself their way back into their house, into their stand. Currently, her husband is not feeling well since 2018. Yes, 2018 May, when he was diagnosed with dementia. Yes, since that time until now, her husband cannot walk,
he lost his memory, is bedridden in general. He's just bedridden. So it's very, very difficult. It's a very tough situation here in Kingsdale, Norton. So she's asking that she might get help from you so that they can go back into their house. So iye zvino tauya tadzoka kuti tinge tinokupai chipo chakabvawo kune imwe hama yakatumira $100 ikati aiwa endai mumbonovabatsirawo vawanikwe vari vanowana chekubata since vachigara panze. Ndo zvamuri kuona zviri panapa zvatauya nazvo izvi. Kune hama yakaita chinhu chakanaka kudai, mungadawo kuti kudii pamwe chete nevamwe vachakubatsirai, nokuti tinovimba kuti hamusizogumira kubetserwa panapa. Aiwa, ndinotenda. Kune hama yakwanisa kuita izvozvi pazuva ranhasi. Ndinozvitenda kuti Mwari ngaamuwedzere. Nevose vamwe vari kuuya nechaunenge wauya nacho. Chinokosha. Nyange kukupa iyoyo 20 zig chayo inokosha. Inokuitira chimwe chinhu, unotenga machanzi ukapasi ukadya sadza. Domasi chairo rinokosha. Zvose izvozvo ndiri kuona zvichiitika pana sekuru. Mapamba chayo anodhura. Pamabva paya ndakaona vamwe vakauyawo nemapamba okuti tisingazive. Vamwe vakauya nemafuta avo nebhinzi rekubikira sekuru, vanobvisawo dhora rake, tsvagirai sekuru muriwo, tsvagirai sekuru chimwe. Mose ropafadzwai. Nevachanzwa nevachaona ngazvive neudzamu. Zvipindirwe naMwari. Kuti zvive neudzamu zvinhu izvozvi. Zvinhu zvandakasangana nazvo haisi nyore. Ini chandiri kuvavarira kudzoka pasitendi yangu yakatenga murume wangu paakashandira pane simba rake. Ndo chinhu chandiri kuvavarira chete kuti ndidzokere mukati menzvimbo yangu. Nokuti ndo panodana Henderson Silanda neni mhuri yake. Ndo zvandiri kuvavarira kuti ndidzokere mukati memba yangu. Ruzhinji reZimbabwe ndikumbira ndidzokere mukati memba yangu nomurume wangu. Ndo paakarwarira. Achirwarira imomo ndichimutarisawo ndichiitawo zvandinomuita. Vandinenge ndinawo vana vazukuru vachindibatsirawo. Kwete kuremerwa kwandakuitwa iye zvino kuti handisisina kana achakwanisa kundibetsera. Iye munhu ari zvaari izvozvo. Handigoni kana kuti ngabuditse musodzi kana ndingadi, asi zvinhu zvakandiremera. Pakuti sekuru shu handisina wanobatsira naye. Kadzibeti ngaandidzorere mumba mangu, anouziva mutemo weConcord order. Ngaandidzorere mumba mangu, handina chandakamutadzira. Ndakatadzira here kuti vakaenda kunotaura kunzi sekuru Silanda vari kurwara. Ndo paakaona kuuya kuti angazobuditsa umwe wake asingaziye zvaari. Izvozvo haaziye kuti ari kuitei. Matamburiro avaita nhasi usiku vachiita sevachazvirovera chita ndoda kudzokera mumba mangu, hamusi muimba muno, ndoda kudzokera mumba mangu. Kana dai anga aripo nguva iyoyo, ainzwa sei? Kwenini ndiri kutarisana nezvinhu izvozvo zuva nezuva. Ndinonzwa sei? Zuva nezuva ndakatarisana nemba ndichinaiwa nemvura. Zuva nezuva ndichitarisana nekutambura kuri kuita umwe wangu. Zuva nezuva ndichitarisana nekusumudza umwe wangu, nekumupukuta nekumuita sei. Auraya asi vanhu kana kuti ari kuuraya inini. Nekuti ndini ndakutofunga zvakadarikidza. Ndini ndakutobata basa rakutobatwa kakawanda risina kana mubetsera anondibetsera. Kadzibeti kana ari munhu anonzwisa ngauya adzorera Silanda mumba make. Ngaamudzorere murume akaita saiye. Ngaamudzorere. Saka apa achataura nawo chii? Akavabvisira kuti havasakwanisa kutaura. Havachakwanisa kuziya zvavari. Nekuti waaida kuti abhadhare mari iyoyo ndiye anachiona kuti sekuru Silanda havasisina memori, havasina chekuita. Iye ndiye munhu ari kuzviti ndini muridzi werendi. Ungatadza here kunzwa tsitsi kuti kana munhu adai ndinofanirwa kumuyamurawo nenzira yakadai. Chakanyanya kuvabvisira chekuti havachagona kutaura, havachagona kufamba here. Kana dai angachikwanisa kundipindura ipapo ndo pane shungu dzangu. Ipapo pari kundiremera kuti shuwa akabuditsa Silanda kuti nokuti havachafamba, havachagona kutaura. Nhasi una achataura nani Kadzibeti. Mari yake ari kuida kunani Kadzibeti. Ari kuida kunani umwe wake haagona kupindurana naye. Kana dai Silanda vaifamba zvaari kuita iye achipfeka trouser achipina bhandi Kadzibeti. Aitadza here kumvisana naSilanda vachipindurana kuti pakati wakazondidai, pakati wandidai, pakati shamwari ngatitaurirane kudai. Nhasi anotaurira nechina vaSilanda. Hey. Ameno hama dzinodiwa kuti munoiona sei situation iri panapa. Mvura ichinaya akatarisa shuwa Silanda ari kunzwa achisununguka. Spirit of Ubuntu yakaendepi? Because situation iri panapa kumunhu munhu anonzwisisa nekuona
zviri paground situation iri pano panapa kupiwa imwe stand pano ndo panodana anisenswanda pane patakakumbirira kuna Mwari tikakwanisa kuita zvatakaita izvozvo ndo patakakumbirira naMwari ndo patakapiwa naMwari. Handichinji wepano handina kwandinoenda, ngauya vadzorere mumba, ngauya vadzorere mumba. Nyange ndiri mukadzi zvangu, nyange ndiri chii, shungu dzangu dzakatokwira pana Kadzibeti Mupambi pamwe chete naKennedy. Ndakavatadzirei iye zvino vanogona kana kundiitira zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vandiinge muchitende chakadai. Izvozvo ndinongogona kuingwa kuti zvanzi vaigirwa chikafu. Ndinobatsirwa nani murume wangu amuke, murume wangu aziye kuti kwauyei. Ari kutsvaga rufu romurume wangu here kana kuti ari kutsvaga rangu? Izvozvo zvikundirwadza ndikazvirangarira. ndo situation iri panapa. Ndofunga muri ngozondera sekuru ava kwanise kutotaura, wakwanise kuita anything, vakangorara vanotoita zvese. Varere izvozvo angatadzawo here dai anga ari munhu aitadzawo kumuka kukuonai kana kuonawo zviri kuitika izvi, angatadzewo here kana dai anga ari munhu ari right. Ngarege kudaro, Mwari haadi zvinhu zvakadaro, nyange bhizinesi chairo haadi kusvika pakadaro. Muri eZimbabwe ndimi munomira nehama, ndimi muri voice to the voiceless, vasingachagone kutaura, vasisina voice. Ndiri kukuonai muri kubata basa guru pana vachirenje. Unoi murandakadzi nemurandarume vasisina, vapererwa netariro, vakutotyira zvakare upenyu hwavo nekuda kwepavari kugara panze. Maplastic avo havana chavanokwanisa kuita. Ngatinge iti tinowanawo nzira yekuti tinge tinobatsira. I just want to address to murume ari kuvipiwa ma-accusations, ma-allegations ari panapa, Mr. Cuthbert and Mr. Kenneth Mupambi. Ngatibatsirei hama idzi. Kana murimi munokwanisa kubatsira sekuru Sibanda nambuya Sibanda, ngatimireiwo navo. Spirit of Ubuntu, zvimwe zvese zvingaitike zvingataurika, but pakupedzisira tiri vanhu. Pakupedzisira mukuru wenyika chaivo vanogara vachitaura kuti leaving no place no one behind. So sei tatarisira kuti tinge tinosiya sekuru Sibanda nambuya Sibanda behind? Sei ava tavaona vakakodzera kuti vange vari vanorarama upenyu hwakadai munyika yeZimbabwe ino, nyika izere kuzvitonga kuzere nekusununguka, nyika iri kutungamirirwa neutungamiriri uri kuramba uchingoparidza kubatana, rudo, nekuti tinge tiri tinopfuurira mberi. Manje tinopfuurira mberi sei kana vamwe vedu vachigara munzvimbo yakadai? Just imagine ari hama yako, vari mai vako, baba vako, vari kurarama upenyu ihwohwo. Zvingatifadza here? Izvo hachisi chinhu chinotifadza. Saka ndakutouya kwamuri, gentlemen, I know munogona kuona this video. Uyai tibetsere hama idzi. Mangwana tizokupraisai tichitaiwa vakanzwa message vakadi vakauya vakamira nambuya nasekuru. I'm sure kuti you lose nothing by helping mbuya nasekuru. In fact, munotogaina mileage. In whatever you do, you gain honor, you gain respect from everyone. Because it's not good that your names will be dragged in such mess. Every day I should be crying saying, we're outside because of this and this person. I don't think it's right. Let's do things the right way. Neso tomorrow will be proud. Those are I don't know what the issue could but this is the second time she's saying your names, and she's convinced that you are the ones. So itai the right thing. Spirit of Ubuntu, let it take over, let it reign, so that mbuya nasekuru vararama upenyu hwakanaka, a decent life. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Ngatidzidzai varume. Onai murume anonzi Dube naChirenje. Vakazongogara pasi vakati aiwa chibhadhara land chiita so, and they are honoring their words. Vari kuita the right thing chekuti Mr. Chirenje and family vadzokere mumba mavo. Makotsi anotonga, but isusu sevanhu
tinotowo kudii ndosamuchiona vachitoti kune inonzi out of court settlement kuno zvinototenderwa izvozvo kuti kunyange koti pamutongo wayo isu sevanhu spirit of ubuntu ngaichititume kuita inonzi out of court settlement. Ndofunga ndataura. These are wise words from the Zimbabwean angle. The wise will listen, the wise will act. Anditi kumashoko akadai because azvinaonaka zita your parents, you guys, you have got wives, you have got family. Mazita enyu achitaurwa pakadai pane panofanira kutaurwa mazita koti pamwe pasingafanira kutaurwa mazita. Taurawo zita rako unza tino machakaira akabatsira kuti komiki yeudha awane motikari nemba. Anditi taurwa muzita rako pane chakanaka pane kuti zita ringe rinotaurwa pakaita sepanapa. I'm sorry kuti I'm being a little bit political, but I believe kuti our country inototungamirwa nekuendera mberi nekuda kwepolitics, and we are living upenyu hwatiri kurarama tiri mupolitics dzachona. As much as we would like to ignore toti ana angosenda atitaure zvepolitics hatidii, but aiwaka isusu tiri kufamba tichingosapota vision yekuti nyika inowakwa nevana vayo. Ava ndo vamwe vene venyika yachona vanoda kuti vange vari vanogara kamumba. Ngatitsvage nzira dzekuti tinge tiri tinovabatsira kuti vadzokerechi mumba mavo. Mbuya Simanda, Mwari uri kudenga kuitire zvakanaka. I believe next time patinoonana, I believe kuti munenge mashanyirwa, munenge mataurwa nemi pane progress yekuti mudzokere muchi mumba menyu. Handisi kufamba ndega, ndiri kufamba na Menas Chibanda Media. So ndiri kuda kungoti a big shout out to Chibanda Media. Let's go and subscribe pa Chibanda Media. Let's go and support, let's follow, share, comment, kuitira kuti zvinge zviri zvinofamba zvakadii zvakanaka. Aiwa, tatenda nekunge muri munowana nguva yekukurukura nesu. Tinotenda. Ndingaite shungu ndingadini. Ngadzorere mumba sekurusiranda munhu akaita sayi. 70 years aisiye kutamba nayo, 72 kuti itambudzike sezvairi kuita. Aiwa, hatizotasire zvakadai. Iyewo tambudza wenini munhu ndasvika pane inongo. Ndo chinhu chake Siwanda. Ndo pangu nemurume wangu. Ndo pangu nekuchengeta vazukuru vangu. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda Mwari. Zvose zvaitiwa nevari kuita naye akukwanisa kuti musvike pano zvinhu izvozvo. Mwari ngamukomborere kuwedzera nokuwedzera pamusoro pekuwedzera. Vose vanochabata basa roro Mwari ngaawedzere nokuwedzera kusvikira kusingapere, nekuti chokwadi kana zvakadai ndo pai panonzi ndinamatira ndiko kunamatira. Vari kutondinamatirawo kuti gogo nasekuru vararama, gogo nasekuru vadzokere mumba. Panyaya dzinofanirwa kutauriraniwa. Iwowo uyawo ndikata pakutaurirwa. Hauzivi kuti taititi kana takadzokera koko tichanzi kudii. Asi iye akandikata pamwe akatira kuti nokuti sekuru Siwanda vachazivi zvavari. Aiwa, after tatotaura vatonzwa. I believe they are very wise. They are wise people. They know how to help you. Vachatokutumirai vanhu vekuzokubatsirai kuti mudzokere. I'm sure havasi kutoziva kuti muri panze. I'm sure vari kutoshamisika vachitoona video rinoiri. Ndosaka ndati tingotaura. Aiwa, mazita Mwari kudenga akuitire zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Chigotwe mpamana mai chanzvadzi chenyu mese. Nemazita atataura panapa ese. Aiwa, vane hanzvadzi dzangu. Mwari kudenga akuitire zvakanaka. For now ndichiti it's much love and God bless you all.